Bisa bhuzi. Habuna visa. Unamunoza bhuzi kwamumba mechina. Azwe. Tobatsireni. Ndinga madzibaba vaya vamandikanga mwere kubvisa kuzobvisa nyoka musuya. Panguva pandakauya kuredhiyo ndichitaura nyaya yangu ndopamefanira kuuya ipapo makatokundikana nyoka yangu achada nayo saka tisuzoti ndokubetserei nei pana Manje ini sisi ndatoya ine urongwa kutoziya ndatouraya nyoka ye ndatoipisa. Ndiye musikana nyoka? Uri ndiye musikana nyoka? Ndimune nyoka mimi. Wawe nemunhu wamwari. Kana wawe nemunhu wamwari hapana chinokuona iwe. Ina ndati ndiwa nenyoka katikati pamwe. Ndiva nenyoka but sasi mira usati. Hapana chinhu. Saka makati nenyoka yenyu yoyo. yawa tinofanira makati Ndiwa nenyoka ka? Ndiva. Ndiwa nenyoka Saka ndatoya kuzoipisa nazo tose ndatoiura toipisa. saka nhai madzibaba zvamuri kufamba muchitsaura kuvanhu muchiti makaona nyoka makasiya mafendesa nyoka chimakamboiona kana mutaura zvekufendesa midzi. Mazuva paita serious. Sure ndakadzwa midzi ndomidzi ndoendakaona. Mazuva mungurani makaona midzi munoona nyoka? Ndakaona midzi. Saka mazuva mungurani makafendesa midzi mimi? Ndakafendesa midzi ndoda kuti iwo wakatsanangura kuti zvoni midzi iyo ndoishandisa kuita nyoka. Kuti yakasigwa midzi miviri namai vako. Saka ndobva kuti makasigwa midzi namai venyu. Saka midzi iyo ndakapesa ndaifendesa zvonyoka yacho nayo. ruva rangu iri rirapa iri rini yangu irimo mumbomo andichada nazvo ndozvinoita kuti ndirarama ina nditobodi zvekutambura zvinhu zvangu andichada nazvo makatokundikana panguva ndakakushedzai hamuna kuwe andichada ndofunga mukanyasonditarisisa muri kutondiona ndinomwa chandiona nguva chero nguva yandinongonzwa kuda ndege ndinokwira chero panguva yandinenge ndada ndinodya zvose zvandinongonzwa kuda kudya ndinosukirwa inoita zvese inondidhiraivhira mota Mweya Mutsvene ndiwandituma kuti ndiuye ndibvise nyoka iyo nditose ndatoiparadza izvo ndatoipisa. nyoka yangu handichada nayo siyanei nayo madzibaba Inini semunhu weMweya Mutsvene kutowe munhu ka kutoti Ayo ini handina kuuya kunyaya nyoka musikana ini ndauda kutoda hangu mai ava. swedereko mirai nechoko nhengo dzenyu dzakakuvaruka idzodzo handidi tsvina padhuze neni swedereko ndimotaura muri nechekure neni Ndokuda nenyoka yako yo. swedereko nayo Saboda tsvina padhuze neni ndibva kumba kuti tiuye uone ndichipisa zvinhu zviwa kuita zvisizvo. Indovada mai vacho nenyoka yavo iva. ivi swedereko handidi tsvina Chamugera. mirai nechoko usati gume Iwe unongonato toda kuseta pisa zvinhu pana. Totoibvisa nyoka yenyu nenharo nemagirazi wayo. madzibaba ini pano muridzi wenyoka kuti ipai vako inyoka iyoyo inototaura ndiye muridzi wemba ino saka ndakuchida kuti ndichiishedza mochitaura nayo nokuti iye ndototaurawo ndida kuti ndiishedze ichiuya pano paground apa motaura nayo nokuti iye inototaurawo neruva rangu iri Saka inoda kuruzanza Mweya Mutsvene nenyoka iyi. ndakutoda kutoti nditoishedza nokuti ndiye muridzi wemba apa